kusangana kwatwitter zvakare ndinokugamuchirai muchirongwa Secrets and Confession Chronicles chatinokupai pano pachannel yenyu, channel yeZimwitness TV. Patinoti kana uine zvaunoda kukonfesa unongotibata paWhatsApp namba dzedu dziri paskrini wotiudza zvaunoda kukonfesa. Hatina hedu basa nezita kana kwaunogara for security reasons. Unongopinda munyaya wotiudza makore ako pamwe chete negender, wotsanangura nyaya yako zvayakaita. Muzuva ranhasi nyaya yandauya nayo pano ndeye mukadzi ane 34 years dzekuberekwa anyora iye akati: makadii mukoma, ini ndiri mukadzi ane 34 years dzekuberekwa, handisati ndamboroorwa kana kumboita mwana. Ndinoda kukonfesa zvinhu zvakaitika kubva ndine 19 years kusvika pari zvino. Mumba medu takazvarwa tiri vaviri, ini nehanzvadzi yangu. Ini ndini mukuru kotevera hanzvadzi yangu ine 29 years. Amai vangu vakashayika ndine 13 years apo vaiva nepamuviri. Kukura kwedu takazokura tichichengetwa nababa voga, mai vaive vashaya. Asi kuchengetwa kwataiitwa nababa taisagara navo pamba kwete, vaipota vachiuya kupera kwegore roga roga sezvo vaishanda kuSouth Africa satruck driver. Ndava nemakore 19 ndaiva nemukomana wangu wandakanga ndava kudanana naye muhood mataigara, uyo wandaipota ndichinoona kumba kwavo masikati kana hanzvadzi yangu yabuda yaenda kuchikoro. Mukomana uyu ndaiti ndikaenda kumba kwavo aitanga kundibata-bata zviya zvevanhu vari murudo, asi ini ndaibva ndatanga kunzwa kuda bonde, kunyangwe zvangu ndaiva ndisati ndamboriita. Mukomana uyu aiti kana andibata aizondisiya ndakadaro. Izvi zvakaramba zvongondinakidza zvokuti ndaitononokerwa nekuti kuedze ndiende kumba kwavo nekuti iye aiswera pamba vabereki vake vaenda kubasa. Ndaona kuti mukomana wangu aisada kurara neni, aingoda zvekundibata ondisiya ndakadaro. Ndakagaya zano, asi zano racho raiva rekuti ndigorara nehanzvadzi yangu nekuti mukomana wangu aisada kuvata neni. Chaaingoita kwaingova kundibata-bata ondisiya ndakadaro. Rimwe zuva iri weekend ndakataimira brother yangu ichigeza ndokudongorera ndichida kuona kuti aimbova nesikarudzi yakakura sei. Pandakaona kuti brother yangu yainge yatokura-kura, zvakandipa mweya wekuti ndinzwe kuda kurara naye. Pakapera mazuva akati wandei ndichishaya kuti ndotanga hanzvadzi yangu sei nekuti ndakanga ndodevelopa mafeelings kwaari. Rimwe zuva ndakazopinda murumu make akarara, ndokurara parutivi rwake ndokumumbundira. Pakutanga akatombovhunduka, asi ndakamuudza kuti uri hanzvadzi yangu, pane zvandinoda kukudzidzisa. Iye akapanika ndokuramba akadzikama. Ndakamanikidza chiso changu kwaari ndokutanga kumukisa. Mwoyo wangu wakafara kuti zvandaida zvainge zvaita. Ndakabatana nebrother yangu kusvika takururana hembe dzose. Nekuda kwekuti ini ndaive nenyere, ndakarara nemanhede ndokupa brother yangu instruction kuti aise sikarudzi yake mune yangu. Zuva iroro zvakandirwadza sezvo kaiva kekutanga muupenyu hwangu zvekuti ndakamboti handichazviiti futi. Pakapera zvizuva ndichinyara kusangana nebrother yangu nekuda kwenyadzi. Papera almost 2 weeks ndakanzwa kuda kuita futi. Ndakaenda kurumu yebrother yangu ndokuikumbira. This time hazvina kumbonetsa, takanyatsoita zvekuti ndakashaya kuti experience ndainge ndaiwana kupi nekuti ndakanga ndava kuita nezvimwe zvandakashaya kuti zvambobvepi. Kubva musi iwoyo taiita patinenge tadira kusara kwepandainge ndiri kumwedzi kana kuti pamba paine vaenzi orodhedhi varipo. Izvi yakatova addiction kusvika pari zvino. Ndakamboita almost nhumbu 4 dzebrother yangu ndichibvisa.
Kubvira zvandakatanga kuita bonde nebradha yangu handina kuzombobvira ndaita mukomana muupenyu hwangu kusvika pari zvino, nekuti mafeelings angu ese ari kumwana wamai vangu. Zvinodaro nekuti ndiye wandakapa virginity yangu. Baba vedu vakazorega kushanda kuSouth Africa mushure mekunge vatenga rori ravo iro rinoita kuti tiwane chekudya pamba, saka vava kuswera havo pamba kana kumboenda nadhiraivha kwavanenge vawana load. Now ndava kudawo mukomana anondiroora, asi ndinoti ndikadanana nemukomana hatiite nguva yakareba ndobva ndatotanga kunzwa kuda bradha yangu, uye ndikaona bradha yangu iine musikana ndinoita jealous zvekutomutsamwira chaiko, nekuti iyewo haachada kurara neni, ava kuita zvevasikana vake. Iniwo ndinosema vacho vanondinyenga. Ndibatsirewo mhuri yeZimbabwe, ini ndatambura, ndava kuda kuroorwa. Ndoita sei ndikanganwe hanzvadzi yangu? Ndoitawo mukomana wangu anondiroora. Kudzidza ndakadzidza, ndine degree reaccounting, asi kushanda handishande, ndotopiwawo mari nadhedhi vangu. Ndibatsireiwo ndikanganwe nezvebradha yangu, ndingafare mukandibatsirawo nemazano. Mhuri yeZimbabwe ndokunyora kwakaitwa nasisi ava vari kutsvagawo rubatsiro kuti vangakanganwe sei hanzvadzi yavo iyo yavaine mafeelings nayo, iyo yavaimborara nayo, yavanoti ndiyo yakavabvisa virginity. So ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Tibatei paWhatsApp namba dzedu, pamwe mungabatsirika mukakwanisawo kusheyawo nyaya dziri kuitika muupenyu hwenyu dzamunenge muchikonfesa.